Parira personally hanzi pane chinhu chandinofara pana Mambo ndiMambo hanzi kana ukatarisa mavideos avo haasi munhu yoya kuti anoshaina hanzi munhu ari kudada neempowerment yaanayo Mambo ndiMambo pane munhu atimira message panapa hanzi ndonzi Rosemary Muzanenhamo Mambo ndiMambo hanzi dai vambondiblessawo ndinowafarira zvekutodaro hanzi pavanhu vese vane mari hanzi Mambo ndiMambo hanzi muri humble hanzi muri mbinga isina noise munoita zvinhu zvenyu pajekerere uyezve kana hanzi kana muchinge marwadziwa hamurwadziwe zvokumhanya hanzi mamwe masocialite kana akagumburwa pasocial media unoona vachireplya vachipindura ameno pakamira sei papo zvishokwadi inini hai ndopa muonana chero vanhu vakatuka vakatara zvakadii inoitoseka zvonakirwa kuti vanhu ava inini zvehambo ini mukatarisa ndopa muona mari yese ichi yandinayo inokosta tomoti 20,000 muri 20,000 pamuri papo ish muso ish muso ish unoona mwachidanza Mambo 20,000 mune muchidi membo wine topa nemari yakawanda kudaro because mataura mukati mimi right tomboti pazuva mimi munospenda mari yakawandisa haina chero zvanangofunga ngoita but unoona mwana achidanzi adumbochena kupfeka zvizve inini ndakurira kugeto andika inini toza mugeto yuti atombodizve inini ndikada kuchena chako chaikoka ndopedza ndacrash vakadzi vevanhu mudzimbo vanotosiya mhuri dzavo saka ntombodizve andagandihendisamuka hendisamupfacha right hanzi panapa mameseji ari pinda akawandisa panapa hanzi mafaiti bvunza kuna Mambo ndiMambo hanzi Mambo ndiMambo hanzi tichikura taiziva kuti mbinga hanzi mbinga hadzina noise plus munhu ane mari haatauri kuti ndine mari but mimi munotaura kuti mune bhegi hanzi tifanira kuona nezvishando kwaka hanzi kana imba yenyu hasati amboiona mwendi yangu toranga kuti hanzi kangona maybe hanzi vakamboposta vhuranda chete but hatina kuona imba yese hatazombokuonai muri mumba dzimba ndakaposta wani cottage iripo koya imwe yekumilton park zihombe izvezvi iri kurinovetwa riripo ndakaposta wani zvese correct kwei yataura kunzi hanzi munhu ane mari haataura kuti ndine mari hanzi unongoona ngotaiwa no pana mabhegi riripo riri tititi ichokwadi richocho alright ko shasha kuchikoro haitaurire kundogona anototaura kuti hainini haandokwapaidza same saka zvafanana nekumari hanzi nemwe panapa mafaiti ndibvunzirowo kuna Mambo vanhu ari kumbira mari hanzi mafaiti ndoda $50 chete rendi amwe atanzi panapa mafaiti Mambo ndiMambo hanzi vakandipo 500 ndokwanisa kutanga bhizinesi rangu umwe pane mwabvunza panapa hanzi mafaiti ndibvunzirowo kuna Mambo ndiMambo kutiko hanzi nyaya yaSandi hanzi pane pamusanyatotibudira pachena hanzi Sandi akawana sei nhamba dzenyu imimi kuti azokubatai ndomubvunzo rokuzwa panapa kuti imimi naSandi nhamba dzenyu makapanana sei because hanzi Sandi haapenge hanzi kana mimi aikutumirai manudzo imimi respondi yenyu yanga iri yei obviously mimi aitonakirwa nezvaitumirwa naSandi ameno pakamira sei papapo pekutanga nhamba dzangu dziripo pasocial media mukaenda paTikTok paFacebook dziripo koya Instagram zviri murume kai pane zvimwe ukasenderawo zvinhu zvakadaro undoshamisika kuti saka unokoda vamboita sei uchiti damboona kuti munhu pfungwa dzake dziri papi unonga kutongomuentertaina kuda kuona kuti zvimwe zvinhu zvichauya futi ndezvipi mo but mimi Mambo ndiMambo pamakaentertaina Sandi imamwese vamakutonakirwa naye here Sandi zvekunakirwa ndina dendakanakirwa naye ka pakandinveta kumba kwake almost wiki ese achiti huya chindipa location aita sei dendakaenda but imimi reason yamusina kuendera kwaSandi imbo hamuna kunakirwa naSandi here kana kuti iye personally zvaari the outlook yaSandi hamuna kuifarira here kana kuti imimi muri munhu yoyo kuti makatovimbika zvekudaro munomira nemukadzi wani muri kuedza kuti kudii Mambo ndiMambo aiwa indomira nemukadzi wani plus ndofanira muona kakabhodhi kangu zvakara nezvaari Sandiwe maita mwana ndipoka munoona kuti but Mambo ndiMambo imimi kana muri munhu ari faithful wakavimbika zvekudaro pamakatumirwa manudzo naSandi makadi kuudza madhamu yenyu nekuti murume chaiye akavimbika akaona mumwe mukadzi achita action
kana mukadzi akavimbika anaudza partner yake kuti noshamarwana pane munhu ari kunitumira izvi nezvizvizvi, but imimi hamuna kuudza madam kuti muri kusangana nemapictures akadaro amaitumirwa naSandi. Madam yenyu yakazoshamisika yekuona mapa social media makupfumurwa madhiri enyu naSandi, zvaifamba sei? Ipapo ndo pandakatadza ipapo. Saka which means mimi mainakirwa nemanudzo amaitumirwa naSandi. Pekutanga nakanakira zvokutodaro ndikati ndopanda chamuentertainer ndikati pekutanga nabvo takati da kuti ndiite sena ndopakazoti zvizhinji hauzvioneri but pakuzoenda hamuna kuzoenda, but iye haana kubatikana here nekuramba kuenda kwamaita. ndo pakabva kuti azotanga kutaura kuita zvese izvezvi kozi akarwadziwa. Saka tichida kuti Sandi kunopfumbura kwakaita dhende renyu inyaya yekuti mama munyima foni. Ndakamunyima foni, ndakamunyima mari yeIndrail, ndikaramba kunomba kwake. But mimi kana anga ari munhu sekutaura kwamambo ita kuti mama unzirwa business naSandi zvakaita kuti mimi mutadze kuappreciata kuti mumupewo mari kuti adzokere kumba chii, because Sandi angati ari kuigira business aiuya neclient, saka chakaita kuti mimi muzotadzawo kumupewo yekuti adzokerewo padheni chii semunhu anga kurongerewo business. Ndakatomborakidza kuti ndiri ma100 chete ende ifana ndiwa ndinawo, but zvazvakaipa yengu kungomublesa since muchiblesa vanhu nezvaine nespeed yainditire ndakana kuti but imimi in future tichazokuona here muchiblesa Sandi? Handikatoblesa vabereki vake kana hanzvadzi dzake. Iye no nemhaka yei akanditanisha kulikisa kwaanga kuita machetsi tasisina chimiro mumastreets nzi ndo vaivaika. Saka pane zvimwe chimiro chakadzoka here? Aiwa chakadzoka because akazozona kuti nema audio andakabudisa ende iye manje pakazona ndabudisa maaudio yaika ndo pakatanga kupiswa namadhamu yangu nza ungoda kuti tirambane chichi manje tirambane chichita zvona ndo pakazotanga kukumbira regeri vachita iwa sorry chichi yengengo icontent eda kutsvaga mafollowers. Saka pane zvimwe zvimimi relationship yenyu namadhamu haina kumbosheka here, because mataura kuti mukati madhamu vaitombokuisai zvekudaro, saka relationship yenyu pane zvinezvi concrete yakasimba kusvika papi? Aiwa yakasimba. Aiwa kubva panangobudisa zvimaaudio madhamu pakangoziva kuti zvese zvaitwa naSandi dzati nhema. Asi dai pasina maaudio andakabudisa dai nhasi pamwe dai kadosvika izvozvi. Saka pane zvinezvi takatarisa imimi naSandi hapasina communication iripo here? Hapana, zvawanga naye papa kumanama uko takatoonana akatomhoresana namadhamu yangu vakatotorana maselfie vakatotorana mavidhiyo ina ndiripo zangu. But mamwe ndemambo Sandi madhamu yako akaiziva sei? Pasocial media. Alright, ndo pakazoti ndo madhamu yamambo iyi. But iwo madhamu vakaziva here kuti ndiye Sandi aisendera murume wangu sina basa? Vakatoziyana vakatotoka vidhiyo ichoyo madhamu akatotoka vidhiyo ichoti vakatoposta papeji pavo vaitoti maonera mainini wangu aisha namadhamu yako. Saka iye Sandi akaresponda sei? aitotiwo vaitowirirana patodzowa mhene munhu wake kanzi tora vidhiyo ndina kwini ndikwini chichi but mambo imimi hapana zheti ramukutivigira here mimi ramusoro tinongozikanwa panyaya yenyu mimi naSandi? Aiwa hapana ndiyo asi manje dai ndakaita mistake yekunzi ndaenda kumba kwake ndaipera aikwa ndokusitira makamera kune vachangoti vatambo rezimbabwe tiri pane pfenyuro yemafaro nepfenyuro yeZBC Radio Zimbabwe. Anyaya takabata panapa yamambo ndimambo naSandi inyaya iri kutopisa zvodaro, mameseji ari kupinda panapa akawandisa ndikuedza kuti michimami mamwe achana ari kunakidza but nyaya kuti mambo vanenge vachienda kunotsanangura, saka ndozotanza kunyatsobata nyaya yacho. Hanzi nemwe panapa mafighting hanzi pane mubvunzo wabvunza kuna mambo ndimambo wavasina kunyatsotseketudza kuti why is it vanhu vane bhegi munofokasa kuna vanhu vane mari kudhara? Hanzi mimi vanhu vane mari zvinhu zvenyu pamunopa vanhu mari munofokasa kuna vanhu vane bhegi kudhara, hanzi kuchatsofamba sei? Indopa munhu wese ndotonyanya kuda varombo vasina mukatarisa kana mafoni inini ndonongoti ndasina kufunga dangoblesa
wanena ngonakirwa vane comment yake comment section yo uya kutoke shop inini ndikakudzai vazhinji vacho vanobudisa pamavidhiyo ndo vacha vakutaudza nokana but inini ndinobatsira vanhu vakawandisa vamwe machembere vamwe vachi but hatizobuditse inini ndokwakatowandira uya ndiko saka tatarisa kuti mimi pawiki munogona kublesa vanhu vangani kana 100 vanhu 100 muchiwapa mamari tombotarisa pabig apa kuti pawiki munokwanisa kuspenda mari yamunogona kubudisa kungonakirwa zvezvo mungopati mafanzeni vanongofarira kuti ndinoona kuti uyu ndomupa kana kuti $10 umwe ndomupa kana kuti umwe ndoona kupa kana 100 vamwe ndoona ngopa chero 5 chero vamwe magetulusi angoona kuti mbotengerewo madrinks ndoona kuti aura kuti murangani verenganai vamwe voti kuti mbotengerewo na maice cream verenganai nyange muri 50 py ndobhadhara ndechingoblesa saka bosi nozati kufara kuchaita munhu yeye ndo mablessings yaita se tionengane mablessings saka right imi mambo mutori munhu anotonamata anoenda kukela zero kuchechi ndakambomira mama madende maka chii chakaita kuti mumbomira time nebusiness because tovhura nesande mune muchifaisa mafoni but mambo imimi pane pano pamusati manyatsoenda kunyatsonojekesa imi pekuti munohodha foni ichiita iyo 1000 for example mahodha foni ye1000 imimi muitengesa 700 mubusiness yedu chiti kudii ndo pane chitaura pepe kuti itori ipa munhu yega ndenda kudedza ndatoblesa munhu yeye $300 imukatesa mafoni 200 ndonangoti nhasi mafoni ma200 ndomatengesa kana nema120 zvichava kuti pakatengwa kana vanhu 5 ndatoblesa vanhu vaiva nema8 kublesa ona saka mukuda kuti mi pamunozotengesa mafoni enyu papa yakawanda profit inenge iripo yakati wandei ndoya mune muchizokavhira pamari yamunozenge makubuditsa kusaido bosi inini ndikakuzekana paday ka muno muzimbabwe handifunga kuti mune shop inopa masales mafoni ndarika yamo itu paday ndono pane ndatotengesa pamwe kumene patotengeswa kana kuti 50 mafoni paday zvezvo zvakatosiyana nevamwe vari mubusiness remafoni vamwe vatotengesa 200 pembera kuti zvaiti rati pakamboita kakutaura kuna mwana anotengesa mafoni vataura kuti mambo nemambo hanzi madzikisa masales edu hanzi machitakusira business zvekutodaro nenyaya yemapauzi amunenge muchiofa imimi saka imimi ameno hamusi muri kukwadza amwe here mubusiness ndoga achitaura vanhu kuti mukada kutedzera munobhuruka ivo ngaramba achita zvavanoita ndikuita bcause akada kutedzera tine vamwe vatakuona vane pressure vachinyepera vanhu kuti vakublesa mafoni nekuda kutedzera afai tanzi vanzi rimwe munhu pana panze mafai tinini ndainspaiwa nehurukuro yakaita mambo nemambo nyangwe tine nyaya zvedu mbiri dzatiri kubata dzekwasandi nedzekumafoni asi hanzi nini yekwasandi iyo takaiona hanzi takabatikana kuti mambo vakuvhiringidzwa mambo ndevedu zvekutodaro hanzi kumafoni uku hanzi matangiro amakaita makatanga at a humble beginning hanzi kuna mwanhu vane mari dzatisinganzwisi kuti dziri kunyatsofamba sei but yenyu mari inozoti mimi yakachena takaona kwayakabva hanzi rimwe panapa mambo nemambo rambai makadaro muri mubusiness asi next time nyaya yenyu nasandi ngachive chidzidzo kune varume vese kuti kana uchinge une musha une mudzimai wakaona munhu wemukadzi achiuya achisendawo wakashama it's a red warning yekuratidza kuti munhu iye anenge asina kuita zvakanaka panyaya iyi sandi ndomublema what was the reason for sandi to send mambo ndimambo akashama sandi ndiye aifunga kuti chipfambi chake chaanoita maybe chinozobudikira futi kuna mambo ndimambo achinowana bhegi saka totina mambo ndimambo hamunokwanisa kuzoenda hanzi rimwe panapa mambo ndimambo nemakaenda kwasandi nhasi unoidai tiri kukunyarirai hanzi kana mapicture musina kupfeka mwerumba masandi taimaona ndo pandairova mari machi bcause atokada anogona kukurakidza kuti musanda zvibuditsa izvi ndipe mari yakati asi iye asati alikisa haana kutombotaurira kuti ndipei bhegi kuti ndiivhara muromo nakutaura bcause inini ndandatomuudza kudhara kuti nezvawanyora izvi ndada kuchiudza vanhu kuti waindi approach uchidai uchidede ndopakabva saka ndakutoita live ichinyepesa mukadzi wako ndichinyepa kuti ubva warambwa nemukadzi wako
Alright, saka kure kuti live yakaita yeya yanga iripo pakutanisha marriage yavo. Iye anozana maaudio aitaura mai kuti ndinoda kukutanisha kuna madhamu yako ndabva ndafumura zvese paFacebook chichichichi. Haana kuziva ndatorekota.